Muri Zimbabwe wayaonekwa zvava zvakunzi Mnangagwa nemaministers ake vobatwa vachismugla mari vobatwa vachismugla maresources munyika yeZimbabwe. Sana bwendera mberi nawo iyi ndopana kuti bva subscribe like utina on the bell icon. Torambochona mabdits anokupa panobaZVAITWA News Live. Noti ichibuda muZimai ino yakanyorwa kanzi Mnangagwa ministers caught smuggling $. Vanoendera mberi vachiti by reports circulating on social media say that government ministers and ZANU-PF officials are busy looting $, and taking them out of the country for safekeeping. Mnangagwa and Mtuli Nguve, why are ZANU-PF officials, Politburo members, including former minister and 4 current ministers, sending drivers across the border into Zambia with the loads of $, cash to deposit it in their bank accounts there? What do they know that the rest of us don't? Do mashoko ari kubuda akatoka muZimai zvinzi aiwa Mnangagwa nemaministers ake varobatwa aiwa nema-loads of money vachituma madrivers kuti vanodeposita mabanks avo ari outside the country. Muri Zimbabwe aiwa mbotudze munoti kudii pamusoro pemashoko aya ine comment section medu mbotudza mafungiro enyu musaka no subscribe like pachona on the bell icon. Torambochona mabdits andokupa panobaZVAITWA News Live.